Pakakwira dare ndiani bautu we. Ava vakakwira vari 2. Dzakasiyana. Ndobva waita samoni 1 tivatira mari. Saka utanga Takatya kuti uyu mari inozomuremera uyu. Utanga taura. Ndimutanga utaura. Ondozere kuti. Asi inonzi papepa rimwe chete. Alright, taura izvi. Musoro nyaya. Akanditodana nemurume wavo. Vakauya kumba. Aiwa, tapa musoro nyaya. Anzi iwe wakauya kumba ukati ndodana nemurume wako. Ichokwadi here kana kuti inhema. Ichokwadi. Anzi ichokwadi ndakazvitaura. Ichokwadi handisi rinozoti ichokwadi nei because inini pawakasvika mbo kwangu ndandakarara. Ava vaviri. Handizoti chokwadi chiri papi nokuti pamakasvika kumba kwenyu ndakarara. Mukachitsanangura here zvakakupai umbo hwekuti uyu anodana nemurume wenyu. Chakaitika pakutanga ndechekuti ava vakambofonera murume wangu ari kubasa kumapasti 12. Murume wangu ndobva auya bvandiudza kuti maivhini wakandifonera kumapasti 12. Ndakavabvunza kuti muri kudei vakadzamba. Baba vacho ndiwo avo. Mbonogara panze baba. Ndobva wandiudza nyaya iyoyo. Zvechokwadi ava ndakaenda ndakavabvunza. Ndakafonera murume wangu usiku mamusha. Ofisa munoti kwakagara akunzwike. Ndobva vati zvechokwadi ndakaita sei ndakafona but ndaifunga pamwe kuti chikomba changu chichi chekumasowe. Sorry. Kumasowe. Ndobva wanditi sorry. Ndobva ndati ahora tidzoke kubva musi iwowo ndobva wasiya kunditaudza. Saka mumwe musi ini ndaingoita zvekungonzwa handiti kuti vari kudana nemurume wangu. Mumwe musi inini ndakabuda in fact because ndine shop murume wangu airara kushop ini ndachirara kumba. Saka murume wangu yakati inini ndaita se ndarara. Ndobva abuda mushop ndobva aenda vanosvika kupinda pamama yavo. Saka inini ndakangoti regai ndimuke ndiende kushop. Zvechokwadi ndakasvika kushop ndakaona shop kwakakiwa. Inini ndobva ndaita se ndobva saka inini ndakasvikira murume wangu anga kutobuda mumama totadhumanidzana padhoo. Ndona muti pemimi muri kubva kupi? Ndobva ndatanga kutokikirisana paipi ndakatoroherwa mupamama yavo nemurume wangu. Ndakatomuona achibuda ende hazina kuitika kunzi vanhu vazhinji vese vakatomuka. Zvakatoitika zvakaitikira pamba pamama yavo. Vanhu vazhinji vese vakatomuka. Because the moment yandakatomuona ndakatoshedzera kuti uri kuitei. Imimi mbobuda ivo. Imimi mbobuda ivo ndepanzi. Ndaizwa nyaya dzenyu mani. Ndakazongobatanidza kuti mari tirege kukuremera isi vanhu vari pamupurasi. Budai. Ndasiya mwana. Taura tini. Ndobva zvatongopiriro papo. Ini ndakatomuona ndiyega handina kuita zvokuudzwa nemunhu. Hanzi imi murume wangu airara kutakishop. Ava vachirara kumba. Sezvinei kana vakanga vane runyerupe kana vanga vari ndobva vaenda kutakishop ndokuona pakakiwa hapana munhu. Vakudzoka ikoko ndokuona murume wangu achibuda mumba menyu imimi. Nyaya pamusoro ngetanchitaura ndii ndichakuripisa. Witness wangu ndakwanisa kutaura. Ini taurai mega makazodai witness yenyakafa. Taura chokwadi chekuti ndandakarara. Avakanzi vangu murume wakaya kushop. Ivo wanzi wakaya kushop. Ndandakarara. Ndanzo ivo wataura nzwe. Imune murume ri? Ni murume sofa ndamurume. Avanzi kumatini. Ndandakarara. Amai vakasvika kumba kwangu vakanoka padhoo pangu. Maivhini mukai. Vana muka. Vandavhura dhoo. Amai vapinda pamangu svika ndipei foni hei. Vatora foni yanga ngati patimu. Vatarisa kumacontacts achitsasadza murume wangu anga achifona ane munhu aiforera naye. Asi imura bhuku here. Imusotsve iwo wandi kutaura musi wani. Vati baba Kimbari waifona. Asi munhu aifonerana naye aimudusa vhari dhoo. Ndikati musa vhari dhoo zvikanzi ndikati mangeni manuka mukati vhari dhoo. Ngamuka ndikavhura dhoo. Saka paponesa namba dzemurume dzake madziona namba dzavo mufoni mangu. Ndichivabvunza ndichiti madziona namba dzemurume mufoni mangu. Foni ndwangu akaibata. Zvikanga namba dzona. Vanhu vakamuka chokadishe. Vanhu vakamuka. Kupinda kwakaita mai avo mumba mangu kuti vazorwa nemurume wavo. Ndini ndakatovhura dhoo. Ndavhura dhoo wapinda. Murume wacho akabvunza kuti wadziona here foni namba dzangu mufoni mani mama Ivhini.
vanhu vatanga kurovana zvishuwa ishe pada kuti tifambe nemutsetse tegurasa hwema takishop nemba yenyu zviri kure zvakadii? iri panumber 6 imba yangu washuwa iri panumber 6 komurume wenyu sei akabva auya murume wevava imi ava vauya kumba kwenyu murume wenyu wabva asvika ipapo vakaonana sei pamba penyu? kubva ndavabvunza pamba pangu parodi kubva ndabvunza ndikati amakimbani sei mazoti murume wenyu anga achida kupinda mbamangu havana zvekuti akabata mbamangu izviya chingomantara nepaanogwanisa napo sei mazoti paadaira foni sei mafunga kuti akuenda kumba kwamaifi saka nekuti mimi ndimusina murume chete saka takuya kupi awembamini nditi vanhu vabva vamuka anditi hanzvadzi yangu ini chete ngoti ndamusiya nekuti hanzvadzi yangu ndamukadzi ndamusiya bhozi ishamwari yavo ndamusiyira izvozvo ndiyanga imba yanzvadzi yangu iri apa yangu iri apa hanzvadzi yangu akamuka inini akaya mumba akapinda mba mangu kuda kuedza kuti abate uyu nemurume wake wasarwe akatokuwara paziso apa maikimbali ndabva ndabvunza murume wacho inini nemurume wangu bakimbali pandamuka imi pakuona adzimai wenyu mamuri kupi murume akataka ndani chidarika parodhi ndikati kwai muti mamdarika parodhi sei mukadzi ndakuti mamuri padhoo pangu chida kutokuvhurira idhoo dzimatira kuti mukadzi wenyu handanzi murume akakata masho kuti sei iwe maikimbali uchivenga munhu nehembe dzake unovavengerei hama yava murume akakutaurawo vanhu vese vamuka zvechokwadi vakarwa vanhu vakarwa ndikati kana mingizana mamusiti padhoo pangu ndibvunza murume ndati kana mingizana mamusiti padhoo pangu imimi chazopai simari kuti muri wemukadzi wenyu chii mamusiti padhoo pangu mazuva rovereiwo rati mamusiti padhoo pangu vananziti padhoo penyu zvechokwadi nyaya yakaitika kubva ndangonyarara zvangu ndichiti pamwe nyaya yadini nyaya yapera ndaenda kangosangana namai ava vaingondituka ndakasangana namai ava vaingondituka amaure munonesa amaure zvakazoti vatatombogadziriswa nevamwe amaiso mushure mangu ndakatani muri wangiti abakimbali mukadzi unanyanya kundituka saka ndafunga zvokuti ndiende hangu kumapurisa here ndomangana ndakatani murume mashoko ndakataura iwayo vakata the whole day rese vakindituka ndakaenda kuna rendroad akati musaite sei musanomhangire mapurisa maizini imbomirai nyaya iyi ndabva enda kwanira bva ndadzoka rendroad ndobva wanditi mazoenda here kumapurisa ndakati hana mboenda tsoka ndisiye musina kuenda ndakati mashoko amanudza kuti musaende imbomirai ndamira nemashoko api iwayo kubva ndangogara zvakadaro ndopatakazoya kuno kundanoti nyasho yanetsa isikupera pandingosangana nawo vanongondituka nekuti inini ndinisina murume ndangosangana nawo chiri izvozvi ndangosangana nawo chiripane zvimaaudio zvimwe zvakabotswa pamatiktok zvekuti hehe vanhu vasina rume munetsa yekutorawo rume 1 ndotoisirwa inini zvekuti murume wavo chai akapinda mbamangu zvekuti akapinda mbamangu chinyararai tipe umbo inini umbo wangu wokutanga ndokutoti murume wangu ndiye munhu angati kozi ndiye munhu akaita nyaya idzi ende takatomboshupa takatoenda kwasabhuku nenyaya iyoyi yahama yavo ende kana muroora wavo ari kutaura anogona kutopupura zvakaitika zvese ndoda kunzwa pamakaenda kutakishopu muchiona pakavharwa muchibva makaona vari mumba here murume wenyu? inini ndakatomusvikira achitobuda achitovhara dhoo ndabva ndakatoshedzera ndakatoti uri kuitei zipi yakainga yavhurika iye achizotsanangura ake akati dheira musi wandapedzera kupinda mumba ndakawasvikirawo kumwedzi ndomatsanangurira akaita akati ndakawasvikirawo kumwedzi saka ndakaita se ndakakurumbidza kubuda ndinosotimbobuda late but ndakawasvikirawo kumwedzi musi iwowo singaita kuti vambouya tipedze nevavo tozopinda basi nyaya chivaraini muchete vamunogara makawanda se amai iplot tinoona kawanda kuchaiwa yakazongoa yashungonanga umba kwenyimi handisivi usayakazokungonanga umba kwangu ndosvandakazokati kana mawitness acho ndangoshaya hangu mari kuti dena handine mari ga zvoti vanhu ndaigona kuya nawo vaigona kutongowana sevanhu vari munoma asi mari ndiyo yanangoshaya kuti ndiuyeanongopesvakapa kana kwakudara havauyi zvokuti dekuri kuti ndine mari ndauya nevanhu chavo aiwa nditetawo here iwe ungawapindewa iwe wamengo wapinda murume atatarwa neari wega taurewo musoro wenyaya kuna ama yavo maunzirei pamberi pedare
Wakundinanga musha yeuroyi pane pawakamboka mina gumbo rawo achitanzi ndatuma mai vari apa kuti wawandipinge gumbo. Hanzi mukundinanga Munonzani? Nyasha Sumburero. Simudzaizwi. Nyasha Sumburero. hanzi handisi kumbokunanga yeuroyi. Vanozviziva pese pavanosangana inondondituka sanezuro chaitoshedzera vachitaura zvavanoda. Asi munomborwarayo. Munoona kuti chi idzi nyaya dzinenge dzakarongwa. Ava vanhu vakazozomangara kuno mushure mekunge inini ndaenda kuno dheira kaya masamona angu achinzi auya nhasi. Mangwana ndipo vakazotitereterera. Mune mari yakakwana. Odai makadaro. Odai makadaro. Ndinoona nge Nyasha. Ndizvo. Ngatitange tapedza iyo upombwe. Yakutozorekodha pekupese. Saka chimbobuda kupanze murume ngauye. Imi tubudai panze. Imi pese budai panze. Budai maide. Budai. Adzizonyatsonyoreka zvakanaka. Ndakangobatanidza mari. Makadiko kushamba kasimba. Tipo starini. Itaishoni. Itaishoni. Chitu. Chitu chakoto. Chitu pa. Yakamanga lwe. Yakamanga lwe. Jana emrumo uya ngale pako. Ngogara pasi. Chii chaungabatsire dare rino? Tine mvume yekuti tiiti munhupika kuti chikwadi chataura chikwadi chizere mungatibatsire, but takaona kuti vamwe vanhu anopika iye achinyepa vachitya Mwari sezvataita makore edu. Handiti mudzimai wako neuyu zvasaka kuti vaende pamberi pedare nyaya yacho uri kuiziva. Chii chaungabatsire dare? Ndingabatsire dare panyaya yekuti mukadzi uyu akatanga kundisira message at first. Akandifonera. Ndiri kubasa nandiri kubulawayo. Akandifonera usiku zvoma past 11:12. Ndobva ndatoti hello ndiani. Ndikabva ndimaivi ngatitaurire mamessage. Ndikati maivi titaurire mamessage mukudei. Ndobva ndakata foni. Ndobva ndazofona futi ndida kubvunza kuti kundifonera nguva dzinodzi muri kudei havana zodaira foni. Zvadarika zvakadaro. Ndobva tati garei. Tagara ndobva ndavhura katakishop. Times ndakavhura mazezi ndakavhura patakishop ngori mudhadhadha patandachigara. Iwo ngochigarawo imba yekumusoro ndakavhura takishop kuimba yekuzasi kwacho. Ndakati yanjodhambo yawakauya first zuva rekutanga wachida kukwereta mukaka. Ndobva wasvika wachida kukwereta mukaka. Ndobva ndavapa mukaka ndobva waenda. Second day ndobva wauya wakasunga zambia muno mumazamu muno wasina top. Zasi kuno kongo wakapfeka pendi neskin tight. Wasvika ndobva Usenseni. Mari? Useni mwana. Zvekuma past 4 zuva roda unovira ndikufunga pamwe ndodanogeza kana hanzinyanyiswa zvadaro ndobva watanga wadonhedza zambia vari mushopu because tina ndiri mushopu wangu aye watanga adonha zambia ndobva wakasika kunyepera unonga zambia ndobva waputira. And then after that ndatombogara ndobva ndanyatsoona kuti munhu uyu maitiro ake ari kuita ane zvaanotsvaga kuna kwandiri so sure ndakabva ndavabvunza ndikati maivhiri munogona kuba here zvikanzi ndogona. Ndikati alright go kana muchigona kuba ndipechi nhamba dzenyu so sure ndobva ndipa nhamba ndawafonera zuva rekutanga maivhiri bo here ndiri kueko alright bo uya padini ndiripo so sure musi uwo ndakaenda mumba kwavo. Ndakatosvika mumba kwavo ndakapinda mumba mavo ambuya havanga vari kuperiod musi uyu. Ivo havana kuda kutaura kuti ndiri kuperiod. Ndasvika mumba mavo ambuya ndobva ndagara pamubhedha pavo ndagara. Ivo ndobva wasumuka ndobva wanotida kurasa wadata weti mubhaketi. Sometimes wakada kurasa weti mubhaketi ndonguva dzangati rega ndibvise hembe ndese ndirare zveshuwa ndichitoti aga nditange ndaita weti ndichitora bhaketi ndikuona bhaketi rakatsvuka ropa. Ndati maivhini bhaketi tsvuka ropa so indava. Handiti period here. Zvanzi period. Tofunga ndatotanga izvezvi nandese handizizivi. Ndikati achimbo haisi nyaya. Ndakatobuda mumba membe ndikandabaya pateni.
after that ndagara ndakubva kutondifonera futi mai manje nendapedza chichichichi ndakati alright bo aisinya the very day ranga nditi nini ndiuye kumba kwawo ndo musi wakazotaimirawo madhamu wangu ndofunga mino munhu angaudzawe the moment ndikasvika padoor ivo vachida kuti vavhure door madhamu wangu anga uri mumashure mangu ina asina kuvaona pozongo usiku ndopanga uri mumashure mangu zvoshowa ipapo ndakada kutsvaka kuda kuavoida kuti vasaite sei vasarwisane mukadzi wangu akaita nharo akasvika kutobvunza maivhini maifonera murume wangu kuti ndipedze bhozi kubva kufona kwandaita kwese madhamu wangu ari kumbaina ndiri mushopu saini anoziva kuti madhamu wangu yakamira pamusuwo wedhoo pashopu zvese zvandikataura ipapo zvechokwadi vakatozvinzwa chitaura naambuya wangu kudaro and then after that ambuya wakazouya pandikazobvumwa namadhamu nditori pamusuwo pauchida topinda mumba mavo ndobva ndatoavoida kuna madhamu wangu ndobva ndatotanga kutorwisana namadhamu wangu ada wachipinda mumba mambuya wayo zvoshowa ndakasvika pakurova madhamu wangu nyaya yabva yaitanga yapera vatatoenda kumba vatozonogadzirisawo nehanzvadzi yangu anditi so chichi nyaya yanga inotaurika chichichi but zvechokwadi ambuya taidanana nawo Well done. Mwana zamatarika mukangotaura zviri straight hazvititori velove amai mati ava hamuna zvamunzi kugara pamwe chete hamuna zvamunoziva danane nawe ko zvakanga ari kubhula waifoni makamufonera yawe ukadzoke zvataura pakutanga kuti pandakamufonera inini ndikubvunza pandakafona inini ndakafona ndinofonera munhu wangu kwete kufonera baba ndakafona ndinofonera munhu wangu kwete kufonera baba pavakangoni dzavo mamadziwa foni dzavo pane munhu akumbira foni yangu anonzi haana mbouya munhu wacho akumbira foni akavashandisa nhamba dzavo ava pane maida kusendera namba idzodzo ava ndobva ati mukudei akangoti mukudei ndini bakimba anambotanawo zvakawana kana mukavabvunza angoti mukudei ndini bakimba ndakati asori hei ndafunga kutora nemunhu wangu handazvo ndakatanawo zvimwe zvinhu tobva ipapo tobva tafamba vapanzvimbo pamusha penyu havana kupinda mumba menye first hamuna kuendere makapfeka zvimwe zvinoattracta zvichinodatsa nazambia ndichienda kutakishop yava ishe chikwadi nini chikwadi ndingatopfeka zvinhu anzi ndangafika pamwe nangasina zambia nyaya iripo ndekuti tanangura padare dzikisai ndangariro dzenyu handiti aiwa kushaya murume haisi mhosva kamirege tibatsiranika kushaya murume haisi mhosva unozani itaishoni swedera muchani kusaidi kwauri muchani tinoswedera muchani muri kuona murume we itai munozivana okay fine zvandira kuita act yandira kuita ka inogona kunge isina chainoreva but ine chainoreva kwatiri ungatore ruoko rwako ukariturika paari indokwanisa itatora okay fine amai kune munhu asiri murume wenyu munotenderera zvakadaro zvichiitika wamusingazivani naye handitenderi kuti kose apa matenderi nokuti ndanzaichitaura handii ndima wati vaita mungatumwe kuba mimi musingabe munogara matoramba tinandibe ipa pandatova tiite act iyo maifanira kuti wanakurira uko because vanenge vasina right yekumbundira miri wenyu munzwisa zvandikutaura mutakshop vane takshop munotenda kuti vane takshop vanayo takshop mutakshop mavo munomboenda ndaitombotengamo muchimbokwereta havana mbokukweretesawo mukaka handambokwereta mukaka mutakshop mavo nditaurirewo act yemukaka mukoma itai vatarise munyazi ani maona zvamaita apa ini ndativatarise mukati aiwa handiti
zvimwe chete zvine kuisa kwavakuiterwa kumaifanira kubva matoramba semarambiro amazoita vataure zvemukaka. Ndiri kupedzera kudare nguva yangu nenyaya iyi pachokwadi. Nyaya iripo ndeyekuti ambuya vakauya kushop vakatenga mukaka first day vakatenga vakauya vachikwereta mukaka infact ndobva ndavapa mukaka ndobva vabuda ndobva vaenda ndobva vazodzoka second day mhiri zvanga vaida kutenga ndichanyatsoziva mukaka vaida kutenga chimusi wacho ndopaipaida kusvika nepo ipapo ndobva vauya second day racho ndobva vaita tenga zvavakatenga ndobva vabuda ndobva vaenda. Third day vakabva vauya zvekuma4 ndofunga kuti vamwe vanogeza kana vamwe tobva vanogeza I don't know handizivi because ndina ndiri mushopu musi wacho. Vakauya vakapfeka skin tight nependi vakasunga zambia muno padenga mumazamu vasvika ndobva vaitange because pamba nechitebho changu chiripo vaitanga vatsamira chitebho da vasununguka zambia rere ndobva vakaswera sei kudzorera ndobva vabuda ndobva vaenda ndobva vazodzoka futi ndobva vasvika ndobva mene toida kutenga chifuti ndobva ndavatengesera ndobva ndavabvunza kuti maivhini munogona kuba here ndoshona ndakavabvunza zvanzi akuba ndokubasa kwedu kokotera sei ndogona ndikati apoa isinyaya ndipei nhamba dzenyu ndobva vandipa nhamba zveshuwa ndaikomunicata navo ambuya chitaura navo ndobva zvabva ipapo ndobva ndazovafonera futi maivhini ndikuya padheni ndobva ndaenda padheni pavo ini havana kundudza rambuya vari kuperiod musi wacho ndikasvika mumba mavo ndakasvika ndakagara pamubhedha ndagara pamubhedha kudaro ndakangoti garei ndototi rega ndibvise hembe ndirare mumba ndopa wakasumuka watanga kuita weight mubhaketi memema mune weight yanga ine ropa madati maivhini kozva unenge utori kuperiod 1 zvanzi period ndofunga ndatotanga izvezvo handitomboziva kuti ndozvandiri ndobva ndabuda ndobva ndaita se ndobva ndaenda padheni. Third day ndozwa rakazoa ndikazoniwa namadhamu because ini ndaiti pamwe madhamu vari kumba iwo wanga vari padhori pashopu ndichitofona ndichitaura naambuya time dzandikabuda ini ndichienda kumba kwavo ambuya madhamu wangu ndopa wakatanga kunditera kumashure ndiri mabva kunditera kumashure kudaro time dzawakamuka vachivhura dhoo chita ndipinde mumba mavo ndopakanzi namadhamu wangu right bakimba iwo wairamba kuti udana namavhimbo papo padhoo uri kuitei. Pane pandira kukubvunza iwo pamabata pandira kunzwisisa matizvoni makati kuna maivhini unogona kuba here chokwadi imi mamati maivhini ndakati vandipe nhamba dzangu mamatora nhamba dzamaivhini pakutanga mamboti maivhini vakandifonera ndiri kubhulawaya aiwa zvekubhulawaya zvanga zitori zvimwe ndezvekumashure takatombopera nyaya iyoyo vasingatotaudzani zvekubhulawaya zvakatotanga kuitika it first ndofunga zvepakatombogara kana zvegore rese vasingatotaudzani vasingatezi izvo vandakatovhura shopu ndimai manje muna December pandikavhura shopu apo ndimakazvakonza ivo ndo vakatouya vakatanga kunditira musaramwisi yavo wasina kupfeka vachita sei vandakavabvunza ndakatovabvunza shona kuti maivhini munogona kuba here ndoshona ndakavabvunza maivhini vakatodini kuba ndogona apo mama ndovamamakubiri ndoshona ndakaedza ndoshona ndakatsanangurira ndatebata kare yacho kungoti titerere tese saka vanga vakapfeka pendi mushopu pakauya wakapfeka skin tight nependi vane skin tight yerudzi tosunga sambia haisi black here inofanira black munoziva kara yacho zvine pendi racho anoziva because saka makasangana kangani avavhiri musi wandaida kusangana nao ndomusi wandikaona rupiriod ndomusi wakabva wabata aiwa daranga rarimwe dhei racho musi wandikaona rupiriod hana kurarama ndabva ndabuda ndobva ndaenda kumba mumba mamaivhini makaita sei mumba mamaivhini mune mubhedha wavo uri bhozi dhora madhezi avaigara murumu dhora ungori mudhadharo wakadaiswa wakatarisa kumadokero mudhadharo wakatarisa madokero wakapinda mumba mavo mubhedha wavo uri kusaidhu mune chii ndakaona mune mubhedha wavo iwowo nemubhedha wacho wakavharwa nemosquito net kubva kumusoro bva unosvika uchinovhara pasi nesofa riri pasaidha makumbo kwemubhedha ndokune dhishi rine hembe rine chichichi ndokwanga kusaidhi kwangu kune bhaketi ranga rine wetco ndo chimiro chakaita mumba mamaivhini maivhini pane mumwe anoziva mumba menyu here shamwari yenyu here kuve izvezvo vakatama mumba macho mataigara mubatikana hangatadzi vakatama but ndakatama pandegara nopaziva vari panze inonzi mailion chedzai mailion mangoti mumba menyu zvataurwa izvo zvinowanikwa zvirimo here mune sofa red ririmo here sofa red sofa red handimona zvikaita maivhini ririmo sofa red bako baba itaya vakaziva sei kuti mumba mune sofa red sofa rangu inini handiti ndakarisa kuti ndakavhura dhoo rangu sezvakaita dhoo rakavhurwa riri apa zvekuti kana munhu anodaka nekurodi parodi pamba pangu mandaka nerodhi anotoriona zvakanaka pamubhedha penyu pane mosquito net mosquito net ndinayo ko vakaziva sei kuti pane mosquito net
yakanobva musoro yakarosvika inovhara pasi pembedha kudai munozotika mubvunzi wandikubvunza handisivi yangu handiri kukunyeberai nditoshoza ofisa mukaziva kuti mubhedroom mangu makamira sei vasina mubvira wamupinda mukadzi wavo waitombopinda mumba mangu uyo mba mangu ini imba yandakatama iyo aitombopinda kandewa unodya naye ka samtata amai vanga vaya katite dare neoti madzimai vauyo zvavo munewo zvamungabvunzawo here kuti umwe wemadzimai enyu kana ofisa tinokutenderai zvekuzi kana une zvamutaura pakunzi mune sofa reredhi neinei imi mabvuma kuti ndozvasvira nditi hapana pekuti mai ava kana vaipinda mumba menyu votora foto rekuti vanoratidza murume wekuti agozotaura izvozvo vangazoziva sei kuti muchauya kudai toti mukadzi waava ndiye akatora foto akaratidza murume wake angazoziva uyu mukadzi aizoziva sei kuti nyaya ichauya kudai imi muchauya nyaya yakaitwa sofa iri kuti vazive kuti mumba mangu mune sofa reredhi hanzwa pana mai vakatama vachiuya kuno kudomboshawa mai vavatama vavandisira sofa iroro 1 bcause mumota yakakwira ranga asingakwani vandisira sofa iroro vharata sei kubva ndaisa mumba mangu vakasiya masofa ari 2 nemuroro wangu ari panze wauya nawo ivavo vakasiya masofa ari 2 mati makapuwa sofa namai vakauya kuno kudomboshawa umba vasiya futi vaisa vakupai mosquito net uchivhara kusvika pasi pemberi mosquito net ndeyangu handitongopiwa mosquito net chisungirira mumba mosquito net ndagara ndakaisa inimba mangu asi kababa vari kuexplaina kuti mosquito net uri ndo zvandikutaura ndisikuramba kuti mosquito net iripo ndotora kuti kana mukadzi wamba mangu aipinda zvekuti mamuri kumwedzi handisi kuzivawo handisi kuitera ndakataura zvese izvizvi handida kutamba meseri na vabatsika nyaya iyo yekuti vakati murume wavo akamona achipinda mumba mangu takamona achibuda kuti akamona achibuda mumba mangu chokwadi murume wangu ndapindura ndakati ivo ndo zvavari kuziva asi nasu asi asizva zvokuti kana murume wavo uyo vakaona murume wangu achibuda mumba mangu nichimuvhurira dho musi upi wasina kurara wari kuti ndakaona ropa mambo hazvisi zvandikukudzaini kuti kana musi wekuti murume vakasvika murume wavo nichimuvhurira dho kuti achibuda mumba mangu pamberi pamwari nosumudza wangodai haanambo musi wacho murume uyu akabvunzwa musi wavakatakura vana vacho vachitonana padho pangu baba vavo vakatora mashoko ekuti sei uchivenga munhu zvekuti vanhu denda nevanhu vanga varipo ka vaitira chokwadi kuti handisi kunombomboramba inini handamurume chaindifadza kuti ndozobhadhira mari edare kuno kunyiza ndodana baba wachii ndodana nawo baba handi ndobvisa mari yangu ndozobhadhira kuno kuni ndobhadhira nyiza ndimake ndodana nawo ndengozisiya kazvangu wabvunzwa nemunyori ndota zvina basa ndozviita bhadhira ndongozwa hangu kuti ndati pamahemwa paya madi kuvhundwa chakaita kuti ngwire darika uyu kandiyako kufurufushai uyu ko ndisaka mazuva ambondifurufushenyi asi kuti munhu nungochingotyawa kumutemo kuti munhu afanira kuita noise nevanhu nesingazotana nevanhu ambondifurufushe bai aiwa mati pakutanga marondedzera kuti mimi anogara achikutuka nekuti kuti mutigare tichipopotedzana ndosandikana kuti tigare tichingopopotedzana everyday kuti patasangana ondituka kuti ndindomutuka patasangana otuka ndozvandakaita kuti gandiende kupi kudare kuti ndakatoti hangu ndosheya hangu mufaro asi pakugara kwamakaita ndichiona nezvimiro zvenyu zvese uyu zveshu angakurevere here kuti ari kudanana nemi iye asingadanani zvinoitika ava vanogara vari tuka handiti kumba kwavo zvava musi wakayatsa shoko rekuti tamhangana kunoku kusvika nhasi tizoya kunoku ndizonenge wachifungei right handifari kuti murume wavabhadhariswe marudare toda kufamba nelaini rakanaka amai ava mhosva chaiyo muri kunyatsovapa ndeyekuti kudii yekuti wakandidana nemurume wakamona chibuda mumba mangu right imi makafonana kubhurawayo ava vakanga vari pera vakanga vasipa asi vakazviziva right 1 ava nemurume wavo vakarwira pamusuwo penyu anditokwadi vachirwira nyaya yei yekunzi amainzi vaiti pandakamuka ndivavhurira dho amai kimbara kuti maivhinivhurai dho ndivhura dhoka vachipinda mumamangu amai ava varwira pamusuwo penyu vachirwira imimi iye wamuri kurwira muri vaviri usho akuti takasvika mupa ndida kutorara newe ukaita weti tikaona weti yacho ine ropa yekuratidza kuti uri kumonthly period
ukazoti iwe ndandisina kuziva iwewe wada uri kukonana neuyu kwete kupawa mhosva konana neuyu aiwa ava vese handisimukonana navo vese ndikuona navo vese andikuramba ndeyekuti mambo amai ava ari kuti pavakasvika kumba kwangu inini vakasvika murume wandichimuvhurira dho kuti abude handizvavataura naye ndizvandikuramba kuti azvisi zvekuti vakasvika ndichivhurira murume dho kuti abude amai ava ivo ndo vakasvika vakanoka padho maivhinivhurai dho murume wasimo mumba mangu maivhinivhurai dho kubva ndavhura dho abva wapinda ava mai ava foni yangu anga iri patebho pachagesa usvabva vadzura foni wabva watanga kutarisa kuti vakimbari vai munhu waifonera handiti vatoisa namba dzedzefoni dzemurume wakaona muna handiti vagadzika foni yangu pasi murume uyu ndopaakapinda mumba mangu vakatanga kurwa simatanda pakutanga vachirwa nemukadzi wake tanzi kudana namaivhini se ongochidei padho pamaivhini murume achabva abatwa murume achabva ta mashoko ekuti kwosei uchivenga munhu nehembe dzake pane pandabata ini musi wokutanga umaonekwa muri kumwedzi handiti second day itai ari kutaura kuti akatodzoka pamba penyu haana kuziva kuti mukadzi ari kuteera mumasure ndopaakabva achida kupinda mumba menyu mukadzi akabva ati baba Kimbali ndapabata asi munoziva chitongoti ndandakarara hangu denda ndini amai avo denda ndini amai avo ndaitomurega murume wacho opinda ndobva ndasvika nekuti denda ndini namai ava murume wavo achida naye murume wavo wakuda kuemba kwangu ndaitorega murume wopinda ndairega murume wapinda murume wakapinda ndovhura chii murume wakapinda murume akachipinda ndobva ndati bakikimukuita yanditi pawakasvika handiti kunyeba inini pawakasvika mai ava ngatira chokwadi kuti murume wanga ari mumba here handiti kunyeba apa ndokutanga kusvika mai ndakati wavhurira dho ini mukuti mati pavakasvika ngavachibvunze kuti murume wo anga ari mumba here ndati ngavataure chokwadi aiwa kana maiguru izvezvi ndo statement ramataura mati dai mai Kimbali vakambomira chivabvunzai kuti pavakasvika murume wo anga ari mumba here number 1 number 2 imi mataura mukati zvoni baba Vhina ndo vakatanga kusvika pamba baba Kimbali ndo vakatanga kusvika pamba handiti mataura baba Kimbali ndo vakatanga kusvika pamba mukadzi achizosvika which means baba Kimbali ndo vangatopa mapremises penyu kamukadzi obva azotevera follow-up zvake ndozvakutaura kuti ini ndandakarara inini handiti nyaya yakatika kumateni ndandakarara inini ava vanhu vari tundu vangamakazoziva sei kuti atanga kusvika dho aiyo ava vanhu vangori tundu vangari panzika ava vakanoka dho vachiita maivhinivhurai dho ndopandakavhura dho imi mukutaura atanga kusvika akatanga kusvika ndeupi pautuwa akanokera dho ndakatanga kuvhurira dho mukadzi ndakasvika koinga muri kuti baba Kimbali pakasiyana aiwa sinosiyana ndikutaura kuti pakauya mai Kimbali vachinoka padho ndopandakavhura dho manzwa ndobva wapinda mumba bva watora foni vachiisa namba dzemurume wavo handiti vachibaki pane munhu waifonerana naye achimuti usavhare dho muri tu chete avo baba ndopa wakapinda mumba baba ndopa wakapinda mumba manzwa mumba mangu ndopa wakapinda wapinda mumba mangu bva wati zoni mai Kimbali wadziona iri namba dzangu foni mamaivi manzwa havana kudziona namba dzangu foni mangu havana kudziona namba dzangu ndopa watanga kurwa kwakazvisa sei kuti mai ava vauya kumba kwenyu handichaziva here nekuti vavani kuti nii ndandakarara ava vanhu mudhi wangu ari panze kuti ndizovhura dho ninyaya kuti amai kwacho ndinokera dho kwe murume ungataurire dare here kuti wakabva kuna adzimai ako uchiti wakuenda kunorara kutakishop wakachinja mugwagwa here ya chokwadi ndechekuti ini ndandiri kushopu bhozi ndaiti kumba kwangu namainini wangu wariko uyu airara namainini kumba bhozi kushopu kwangu sina munhu airara ndairara ndiri kushopu ndonyaya yanga iri ipapo kushopu kwangu kwaifanira kurara mudzi handisi shopu munotopfuura nepamba pevavo muchienda kushopu pose iwe wakazoziva sei uri kushopu zviri kuitika kumashoro ini hana kuzoziva bhozi inini pandakasvika ndichinoka dho ndichibva kushopu inini chandaifunga bhozi madhambo wakabuda mushopu achienda kumba ndakati pamwe munhu aendera tichi aenda kumba ini ndakabva ndatombovhara dho ndakuda sei ndakura ndo pandakatanga kukomuniketa nachi neava ini hana kuziva kuti madhambo waita sei vadzoka vakamira pachi pamusuwo satimes andikapedza kutora neava ndichivhura dho ava vakabva vatiza kuti vaenda kuseri kweshopu ini hana kuchitarisa kuti munhu apauya munhu pachi padho ndo pandakafamba inini ndakutorowa nyange dzangu ndichienda padho pamwe nyaya yenyu inosvika kumugumo
ndasvika paipai time dzandikangosvika chingoti do kudai so angatori pamashure pangu bhozi pamba ane zvimapila so saka munhu ari kumashure uko wasingazvioni kuti kukuya munhu saka ndichingosvika chingodai so ndipakati bakimbali ko wairamba chii utsvagei ipapo umunokera maivhini pakudii wakanoka wakadaira vakatodaira vakatodaira time dzavakatouya kutoti wavhure dho ndo pakasvika uyo pakazonzwa wachiti bakimbali ukuitei kumira iwewe inini handina kukwanisa kumira kwedandainzwa kudhara nekuti ndaitozvinzwa kuti vanhu vari kutodanana but ndaishaya proof yangu ndakasvika abisa bhurugwa zvagara zvinongorwadza kutosirira munhu achipinda wakutomboona utomsiya upinde muvabvunze kuti mbamao ndiexplain kuti mbamao mbedha wavo waisa musoro kumadokero ndokwangure musoro ukumabvazuva imini ndokwaisa musoro mosquito net yanga yakavhara pambedha wese usvika pasi kuzasi kwemakumbo kwembedha ndokwangune mabhaketi nemadhisha nehembe madhisha nehembe dzavo ari kumuseri kwedhoo kuri kumakumbo kwembedha ndokwangune kabhaketi kewhite kadikidiki ma5 liters so ndokakaitirwa weti kapo kewhite imi muri kuti ava ndo vakauya vakanoka dhoo pandakavhura dhoni mukadzi uyu ndakatanga kupinda mamangwa manzwa asika uyu murume waita ari kuti kandini akasikonoka dhoo ai mukadzi achibva asvika akatsikonivharira mukadzi uyu ndakanokera padhoo ndakavhura dhoni avo akapinda mumba maikimba izwi ramakazwanderani izwi ramaikimba vakatoti maivhini vhurai dhoo apa mune muri kutaura chikwadi kuti mukwadzokora kuti vakati maivhini vhurai dhoo manzwa vakati maivhini vhurai dhoo foni vakatotora foni ava ndanda kuda kutoita hondo navo akofoni yavo vakatora foni vakatarisa nhamba dzavo muzoti ichiite ngoti ndangoshaya hangu munhu andiperekedza kunokuva ndandifana kuya naye endava narendorodhi wangu dendaya naye friend yangu tsika nditsike manzwa nyaya yakaita kuti tikonane inhau yababava ndiyo yakaita kuti ndipesane namai avo taiwirirana chandadya ndochavaidya avo but nyaya yakazoita kuti tipesane isusu inyaya yababa kimbali kuwabvunza kwandikaita kuti kwemi maifonera murume wangu muchidei ndopatikapesana ubva ipapo hapana akataudza munhu ende nyaya yakaitika April ndopakaitika nyaya iyi ndopazvakaitika ava vakazofunga kuya kuzoripota kuno nekuti inini ndakanowa mhangariro mushure mangu inini ndakavanzwa vachitaura naye kuti inini ndakabvisa mwana wangu chibereko kuti ndikwanise kuvhura shopu yandinayo inini ndakabva ndaendawo kwasabhuku kwandikaenda ndaida kuti inini tinoyananiswa kozi zvanga zvanyanya kwese kwandafambira ndinongonzi ndiwava kubvisa mwana chibereko ndo ishu yandava ndafambira saka dhei rakauya masamoni achinzi angu inini masamoni auya sanhasi ivo mangwana ndipo vakakwira washuya kuno kubati nyaya yakaitika April ndopakaitika nyaya zvekuti hanzi inini ndinofamba ndichiwatuka kana kuti ndanzwa nekuendeswa kumapurisa ivava ndo vanhu vanopesera zvakangofanana white witness wavauya nayo vanoendesa kumapurisa vanotaura zvavanenge vataura ndakadaira yotonzi yaipa ndonomhangarira kumapurisa onzi hanzi zvakati ndanzwa nekubudiswa mari nevanhu avo chandikatadzira vanhu nandichizive but magaraji pandikuzopa akatangira yababa murume wangu uyu ndowandikavengerwa naamai avo ende iye wacho wauya naye nemwana akatomupesera futi enda kumapurisa kwanonyepo kuti inini ndamurova akadonza mwana but takarwa tese pamvura angasina kana mwana zvichikonzerwa nevava ndovachikomboni anyway zvinhu zvese zvinosvika kumugumo nyaya iripo yataurika but zvinhu zvese zvine mugumo mamiri akaita imimi ndima akatanga kumangara hungu zvichokwadi tatarisa nyaya imi hatigoni kuti dareri mupava mhosva nekuti munhu ane murume wakanochengera maono zvavairwira zvinova zvapupurwa nemurume kuti pane zvaiitika zvokuti tofunga pasina monthly period ade akatodya bota saka bota akaritariswa nezvaakazoona izvi saka uyu mudzimai kana nokuona kwatakaita nemamiri akaita zvokuti makatora gore musikataudzane nekuda kwenyaya dzekubhurawayo dziyedzi kusvika zvasvika mudzimai ane right yekuchengetedza murume wake imi kana mune mhosva dzamunopa ipa iyeyi uyu akuhengaiwo ende mahengero akuita kaana kutomboteta araza kuti zveshuwa actions amaita munodanana saka mhosva ko hakuna asi iwe murume vakuru vakati muroyi royera kure kuti vemuguta vakupembedze uri kuzvinzwa
you are still very young ende uchiri kutarisika chaizvo zvokuti unogona kudii. Isusu ndisita kudirwa mari kwana munhu wechikadzi vechidiki vachidai ninaruda homwe yangu but iwe waringa chidai iwewe chaiye pachako zvokuvhakacha mese. Saka kubvira nhasi nyaya yekuzonzwa kuti pakomboni ipapo une musikana uri kumira naye adzimai ako vakangouya chete nenyaya iyoyo yokunyenga pakomboni ipapo topedzerana. Mhosva kuna amai ava pamurume wavo nezvatanzwa zviripo havaigona kuti vanhikirike. Kana kune mhosva katambiro kwawaita nemurume wacho osvipira pasi hatiti kunzwanana, hapana noripa mumwe. Kana une mhosva dzaunozoona unodziteya oripisa uyu murume. Kana akunyepera kuti ndakakuona kumonthly period wosina kumboenda kumonthly period tunhu twako twakamira twakadai. Kana akunyepera kuti wakandifonera ndiri kubhurawayo wochitarisana nemurume uyu aichengetedza property yake. Handiri wazvinzwa kuti asi imamai chandakukuyambirai kubva nhasi date ranhasi 26 July vada kunzwa nyaya iyi vauya muno. Handiri kuzvinzwa vasina kuuya vese vakasika kubvunza kuti vanzi oti akauriswa kare namudatsebe ndikakunzwa kubva muno nhasi 26 mune mazwi amunoitai kutuka amai avo. Tinotanga kudzokera kuchapter 1. Mukuzvinzwa here? Kunze kunge mavabato vari paoni kana mazova kaona kafavirai ngoma usiku urefu mopfava mowa mobata zvine umbo moya nemumwe mutorwa kwete mina wenyika namukoma moya nemutorwa kuti umbo uye patinozotanga kudzokera futi student. Asi nhasi zvokuti mukavaona chipfuura apa kana mukanzwa panotaurwa vasina varume movabatanidza panyayo vane kuchajai kusvipisa zita. Mukuzvinzwa hazvitenderwe izvozvo. Bva nhasi munogara nemba yenyu imi kubvira nhasi moziva kuti uyu munhu akatanga kuti ndiende kudare. Of course muchisangana vanhu chipfuura masikati muchienda ari kuenda kwake. Asi zvokuti muchamiriwo naye muchitiwo kana majokisi naye because otherwise pauviri hwenyu pane zvimwe zvamunozivana zvamusina kuburitsa pamberi pedare pauviri hwenyu imimi. Saka kubvira nhasi imi mukanzwa musina chamaita muchiona kuti mune ufakazi hwomutorwa mukanzwa akutuka iwe uya muzomangana kuno hamubise mari yedare. Mukuzvinzwa hamubise mari yedare. Zvina mazuva maiso ndodzoka ndodzoka manje kana wiki ari kwani aiwa amaika musaitise mune mhepo ndakupembedzai pandakupembedzai. Asi kana mune mhepo dzemurume wenyu chinzwai batai nzeve dzemurume wenyu mupedzana nemumba menyu. Kana chiswa matomu aya aneswa mboisa matomu mhuka yake muona kuti chii chauri kuitira mai avo. Aiwa ukutapedza uku imi kana musiri kugutsikana neruring yandiri kuita muno muka muri kutopedza. Ndati kubva nhasi musaite madimikira anonangana neva. Iyo mukadzi unogara naye seiwe une vabereka kwari muno. Handiri kukuti ndikubude muno ndakukutika muchacha talk too much iwe kunge ndati iwe chete chizvigarira mumba nemurume wako. Asi kana wabata zvine umbowa ende umbowa hwacho ngave mutorwa anozokuitirisira muno. Mazvinzwa ndikati zvekare chechipiri iwe ukaona yachipfuura usaite madimikira. Kana da ukanzwa munyuzi muchitaurwa chirikadzi dzisina varume otanga kuzvitaura kuti yaboikane kubvira nhasi. Kana waona zvinoisa zipi mhuka chake ichi wochivhura chete nguva yanenge akudya bota kwauri. Saka tataura kuti munogara zvakanaka munogara imiwo vada kutera nyaya ndovauya muno. Kana masvika kumusasquesat committee muchinzi zvanzi chii bhozi vanhu vanouya kwauri vanenge vachikupesva vapedza kukupesva vaenda futi kuno uyu. Munozviziva here zvinoita akadzi vobva futi kuvadzokera uko imi motunga mozodhumana manje. Bhozi yozvi kuti vatevere mumashure vane veziyana vave vataurira kuti chenjera namai nhingi
pane veziyana nhasi havachabuda pachena apo. Asi ini Ishe waMurape ndataura musi wa26 endai munogara zvakanaka. Ndoziva mukomboni life yaigarwa muchikombo takambogara paTriziniko mine. Mukadzi anorambana nemurume unoona kubika kuseru. Saka kubva nhasi iwe dzidza iwe kuchengeta murume wako nevana vako nemba yako. Uri kuzvinzwa here? Siyana nevava vakangota ende musati mavenhana muri tu itai mutorwa. Zvikangoita mutorwa chete todenzana manje topedza ndopaunoziva kuti ndonzi murapi ndokurapa. Imimowo hamuna murume yakukutaurira ndozama rinonaka pese pese. Kana maoda chikomba tsvagai chekusaidhi kure. Mazvinzwa kwete chepakombo nepapo. Muri kuzvinzwa here? Muchaisirwa madhibhura. Ezvozvo pane mushonga wandanzwa utaurwa muredhomu yekuti unokwizwa uyu hamubati unosvika kubata imimi. Saka ndapota pati iwe mwanangu nganditaurirewe chinonaka chinhu chokuba nechako chawapiwa chinonaka ndechipi? Kunenge wakutsvagei? Mfuke nechimiro chako mwanangu. Tarisa kusaidhi iriri padare pangu apo. Kana mapurisa ukaenda kumudhuri vese mapurisa anozviziva padare pangu apo uye mukadzi akapfeka shota ekuti akagara pazibhenji rangu pazikumba atodaiwo hapagara vati vanotozviziva. Unoona vachisungira mazambia, vamwe vanotopuwa mazambia nevana vangu. Iye kwenyu kuHeathcliff chako kwakatomboitika murume akauya nebhenzi apo. Ndobva ndauya ndichiri kugara mbai. Ndobva ndone mazikumba akatenga vanamutananisa mukadzi iye. Ndobva abuda amenoti amai pano akazoona se ndobva atendera ndobva amupa zambe. Ndobva ndazodzoka ndikati minyaya yei. Saka ndakabata mukadzi wangu nechikomba ndikati iye achifamba akayanika kudai mazikumba kudai so ndakazoitonga nemuru nechikomba chacho kuHeathcliff zvikanzi ihuri. Ndikati aiwa mhosva ndakukupa pano ndekuti ukaona supamaketi yakavhurwa musina munhu usapinde. Ndikavaripisa paHeathcliff penyapo bhozi vakadzi vechisecurity guard unongotamba yamunotamba iwe but ukangopara mhosva pamugere mubva manotaurira mukuru wenyu pabasa. Kana pana awewo zvakaripe kwangopara mhosva ipapo kana kuti iwe ukatuka uyu chete. Aiwa mune makuya kuna amurapi manje vanorapa. Saka mhosva ina munogara zvakanaka. Kana usingada kutaura naye zviri kwauri, kana iwe usingada kutaura naye zviri kwauri hamumanikidzwi. Kana mutangosangana masikati iwe ukazinga wakuenda nerwiseri kuti handangozongodai une shavo rakaipa. Kumushando kupi? Mutupochi? Marunga. Vana Marunga vanomboteerera kweiwe? Ndandazvona. Iwe handiri kuona uchiuya pano wanzwa mwanangu chena. Handiri kuona uchiuya futi pano uzvinzwa nenyaya wazvinzwa. Imimi varume ana Chiyera vane zvirwere zvavo zviviri. Vana Chiyera havana nungo, vanoshanda zvokuti tu kana ukaroora ukagara naye pamba pasina bhara rinovapo bhara ndana Chiyerawo. Asi apa vanapo. Ndosaka ndambotaura nguva ndikati ana Chiyera kana masvika kunopfa vai shava uyatoo mwana womwana wangu uyu. Mwana womwana wangu andiwo muzukuru. Shava handiri kuona uchiuya futi nenyaya padare rino dzorudzi. Wazvinzwa? Handidi uchinonyarara. I know vana Chiyera tukuziva. Kuba zvinochimbobata chitate nhasi zvabata ini. Amai wauya urega. Ivo pazvinzwa kwewe mutupa kuchi? Humba.
musati manerekodi yakaipa ari paboma tukanyanjitsvaga chisaine zveimunofamba zvakati kuwirirana kana kusawira kwakusara yeuye nehuro iyi munogona saine zveimogara musainire yenyu mimoramba muripo nanyasha murume wambosaina usununguke yamusaine muchikloza yenyu iyi imi mese muri kusaina chiona kuti mambonyane tsitsi mhosva ndaifanira kudzitambira asi ndakataura kuti mari kurerukirei isi hatisiso kungoita mari chete komana wakati dzoroira kure wonzwaka vomuzukuru futi urora mwana wangu kwacha muzukuru zvese batanemo vemusainini mautange musingazivani baba vhini kuti azviregedze muri baba vhiniwo gawe ngwese kandi kuti mishini kutopera muchirira aiwa amuri ndatarisa kakawanda fanira kuti mishini nyasha ngawe nyasha dzimwewo futi nyaya dzemukombo dzimwe hadzina uremo dzinokuita kupaparika mani hamufanire ngoma usiku urefu ndiwawe wangochita hana chitupa tirana eshe vanonzwa tsitsi zvimwe zvinhu tinonzwa tsitsi chatoda ine ndafara kuona vana vagere zvakanaka kwete kuti toda mari tinoida zveshuwo but hatiide nemutoo wese wese tinoda mugare zvakanaka asi iwe nomurume ari muno atori murodhipo yako mbangari basa zita ndeni nyasha sumburero somudzaikizwi nyasha sumburero namba dzechitupa ndiri kuona pamunogara panonzi chii kunotonyora masabhuku panonzi chii ndemasabhuku piano makumaplots toda zita risingabviri rinogara riripo igoromonzi district aiwa tikuda kanzvimbo kenyu kana uchiendapo unoti ndikuenda plot 10 murungu aiwopo aenzani kudhara ne munopashedza kuti naye hakuna plot 10 yachinyora ti plot 10 green forest handiti plot 10 green forest